Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magadi Maima. She wouldn't have moved when you just hit out in our minds. The guy is like a basi. She wouldn't have moved Mukurama. Ndiri hangu mwana but zvendasangana nazvo ndiri mwana dai zvawandisa ndichitsanangura ndoti zvakatanga zvokumashure hangu ndichi mudoko handichazvicherechedza asi kurwara ndaitoka ndicharangarira ndiri about magrade 6 ndaibude mututu ropa risina kana umbonzwisa kuti zvambotangira papi raingoti chero ngobuda ropa ndautobude mututu azvinoti ndatambira muzuva ndiri mubvute ndiri mba chero rikada kungoti kubva mangwanani kana kusvika zuva ridoke ndichingobuda mututu. Baba na mbuya wangu yombiya zenge mwanobereka baba wangu ini wachitoti imi muri zvona zviriita mwana uyu fambai nechini nemwana wachitaura baba wachiti ini handitenderani nezvozvo vatangoenda ini namama nambuya baba vasingazvizivi pana vamwe basekuru so vanongoita zvekunamatira vatasvika bhandanamatira ropa bva ramira ubuda asi baba wakagumbuka vakati sei mazoenda ikokoko mazviitirei bva zvapera bva ndauya ndakusekendari vandati ndaingonzwa pachesti pangu kunzwa panga ndine like dombo runditsikirira kudai kuti ndisanatsodini kufema zvakanaka zvototi zvatosvika ndaitodonha pasi muklasi vanhu votonditakura votodaidza maticha fulo wakudini wafenda zvane ndatodonhodaro nesimba nenge sisinaba baba wangu namai wangu votofonerwa mhanyai mwana wadonha kuchikoro vachidhiraivha mota dedi vachiuya kuchikoro unonditora imi gogo vachiti imi mambodini kufambawo nemwana baba akati hazvidibai kufamba zvinoda ndi kliniki ndoenda kukliniki wakati iropa mwiri wake une mafuta stereki saka hati penenge dopamba kudai uyu zvirudini zviri kumunetsa nekuti mafuta akazara chini mumwiri ndosaka achizofenda achidoni saka mupei mapiritsi amwe vandatengewa matablets aya ndobva ndamwe hapana zvaichinja dzimara ndakazotorwa namufundisi wekuchechi kuafm kwetinoenda ndobva vagara neni vachindimboedza kudini kumubatsira ndichimbomunamatira kuti pamwe zvinodini zvinochinja hapana chaichinja ndaingodoni ivo mufundisi wachitouya futi kuchikoro wachinditora watonzwa kuti mwana wafenda futi wodhiraivha mota uya wachinditora ndoyakumba ndikangosvikomba zvinobva zvanyarara zii zvatonyararawo ndotoitonga ezifunga pani pasina chinhu chachurutodini chashurundinetsa zvototi kana munhu akazondasa ndototi ndiye munhu wanga uri kunyepera ndozvaiitika asi yetinga yacho ndaitodini ndaitorwadziwa bva zvapera fundisi wazopesa wangoti haya zvamboita ndadini ndanamata ndakagarawo musi 3 months temu yese ndichienda kuchikoro vandauya kutorwa nababa vandadzoka kumba ndadzoka hapana chaingochinja ndaingodonha zvazvisingatombonzwisi kusodzimara ndati aini babaka chikoro hanichadi bhozi wanhu kuchikoro ini wanga wakutondipa madunhu rhozi mune musikano uya wekudini wekudonha maflorence wekufenda uyo akangoona ndangodonha ndotopuhwa zita sa zvinhu zvazvangondidiscouraja pachikoro kuti ndosvikepi ndichingodai saka uraiti baba kana mama wakazwai kana ndikati baba ngatimbodai hawadi utozvinzwa saka ndosvikepi ndichidai zvashaya basa vanangoti inini babaka chikoro hanichadi zvikanzi hauchadi haunomboita nhako vangoti saka siyani nazvo unombotora madhesi nanditongori nowo mukomana waindaingodana nonaye ndatoteziramba kwake ndobva ndagara naye ndofunga 2 months chete takutoti ndaudoenda kumba kwawo kumusha kwacho
weekend yacho ndopakamuka achiti ndashayiwa mari asi asati atoboti ndashayiwa mari takatoraramba makapinda shiri imwe yeblack akaitonga chigunguo like shiri yapinda nepapi madoo anga akavhurika zvambofamba sei pandadoedzofuma dai kuti ibude ndaitobuda mukitchen vandavhara dhore chini repadining makuseni kunze kwaedza anozvitomboiona shiri yapa ndandakakiya chini madoo ndatotaura mama ndikati mama zishirire ndaona mumba usiku imi mama wakati iwe gwinya unamata ndobva ndaendawo hangu kwendakangoendawo pandabvunza ndikati ndiri kumbira kubatsirwa bvato ndibatsira akati nhau yako iwewe inonetsa zvinoda baba wako kuti udini uyambuke ndikati saka minga muchiti zvinoda baba wangu achiti haufa wakatodini wakatowana imba yoyoka idotoputsika zvamanje manje kati ishi saka ndodini ndokumbirawo kunzi akati handina kundiso nekuti zvatoitika achingobva basa bvauya bvati wandibire mari yangu murume mari yako ipi yendatora akati watore mari yangu 300 madhezi achanga chiri mabhondi 300 yangu inanombotora mari yenyu benyu akati watora uri mbavha uchagara wakadaro apa ndandatone nhumbu yemwana wangu 2 months ndobva atoti inini nezvakwenda handichadini handichadiba ndakwenda iyo chigara neumbavha hwako zvinhu zvakandishungurudza saka munhu wotonditi gara neumbavha hwangu asinomboona kuti zvesho handi ndatora mari ndombodini ndobva iwe mari yacho yanga iri mirimbo handizii kuti anga inayo here kana kuti anga asina but iye nanhasi kana ndikamuona izvozvizvika unongoti maimaka ndansi kunyepa mari yangu zvesho handakatoishaiwa ende inotondirwadza ndozvaanotaura iye kuti andiratidza kuti ndandine mari iri apa angasombobvira adini andiratidzira mari yake zvadaro ndobva angomuka makuseni ini ndobva ndamhanya kumba ndichibva ndataura mama ndikati mama mashoko anditaura baba wamaka hanodini hanondifadza kutaura kuti handichakudiwa handibire mari yangu saka nguva ndakamhanya kumba kwedu kanga kadistance ndobva ndazodzoka ndikati ndakudzokerepi kumba bva ndasvika kumba iye atorongedza bhegi rake watodini watoenda kudoedza foni hesipeti kudoda hesipeti ndataura kuti mama munhu adini watiza mama akati chimbogara pamwe urudini urudzoka pandagara ndofunga wiki rese ndiri pamba ipapa taita zvekuroja ndendiroda kutoti apa mwedzi wakupera karendi yangu muchadini ndikati inini muri kuona zvinhu zvazvo zvatondiumira munhu wangotiza anombontaura kuti arudini ari kuendepi saka ini ndaikumbira kuti mutodini mundiregere zvandichatota ndimotomusira inhamba dzani nhamba dzemunhu dzake wacho yazoita foni yake modini mumubvunza ndopa kutoti inini handikwanisi udini uchagara nemi endai ndobva ndadini ndobva ndatotongedza hembe dzangu asi zvinhu zvendandinazvo naye handina chandakatora ndakangozvisiya zviri imomo ndakangokwanisa kutora hembe dzangu bhozi sekutaura kwakwaita baba wangu namai vangu kuti tora hembe dzako udini udzoke kumba ndozvinhu zvendakakwanisa kuita pandadzoka kudaro baba wanotombozvifungira kuti pamwe ndane pamwiri wakatira kudonditestisa mumachipatara kuti unoti ndine chinhu ndane pamwiri kana ndisina ndokwanisa kudzoka kuchikoro vatonzwa kuti mwana wane chinhu wane pamwiri vangoti hazvina basa mwana unodini unokura unochengetwa unoenda kuchikoro ndoshungu yavo yavanga inayo ndobva ndatogara mwana wangu bva ndabara bva asvitsa 9 months kurarama kwacho kurungonetsa zvitoti kana pamba pacho vaisava nerugare vaingoti ukangodoita chinhu dai kana ukadoti utaure chakati waitoti kuti ndosaka wakabva kumurume saka zvinhu zvaingodini zvaingondinesa ndatarega nditsvage basa rekudini rekungoshanda hangu pamba pemunhu ndichigara at least kana ndikapiwa hangu $5 zvipera kumwedzi hazvina basa chero ndadini ndawana pekugara pakanaka ndobva ndagara kuBasil Bridge kujindwi ndokwendakagara almost 7 months
ndobva ndazoona baba vamwana waindinaye kadiki vatoti ini nditori serious ndodoroora chichichichi anangoti pamwe munhu uri chini uri serious otongodini otongobvuma vandatotizira kumba kwavo vatoti ndinotounganidza mari pese panonga mari zvesho inenge itoripo anotounganidza mari kuti pamwe pacho ndichitoipihwa mari kunzi iyi mari iri apa saka todini toti mari yoda kuenda kwakati iye mvati saka mira ndichitsvagai transport kana ndichitsvagai yakadai tione kuendepi kumba kwenyu kuti ndii ndine chini ndii ndine mwana wenyu achingoenda mari iyoyoyoka adzoka hazvitomiri musha unonge atochinja futi plani autoti mari iyoyo hanchatodi bandaudochengete wana wangu kozvetatawimbisana hanchadi yatohondo kana kumba kwacho kuna ndakatororwa kwababa wawiwe chitu ndandisina nerugare undogara uchingorohwa mukaite chinhu mbodai hapana kana chinhu chaimbofamba saka ndiri koko kuchechi kweninoenda kujekeni chienda ndochechi endaienda ndobva ndaichingogwinyawo kuendepi kuenda kuchechi ndaenda kuchechi kudaro zvichingotahwa ndichingosimudzwa pachechi iwewe mwana iweweka wachema watambura asi kuti upenyu hwako hukunakire wewe enda kumba utaura wabereki wako mufambe nani pamwe chete baba wako namai wako nhau iri pauri idini iperi havanodotsanangura zvakawanda bhosi waingoti uri chini uri mwana mudiki taida baba wako varipo ndobva ndangoti bva ndatokwire bhazi murume wangu vandamutaurira ndo zvatahwepi kuchechi bva ndakwire bhazi pandauya kumba pandataurira baba ndauya zvakamira zvakadai kuchechi kwandiri kuenda baba ndiri kuedza pese peninogona asi hapana chiri kudini chiri kubuda zviri kunzi famba iwewe nani nababa wako namai wako kuti nhau iri pauri idini ipere kazi nhau iri pendiri kuti ipere kudini iyo kana uchifambira upenyu hwako inini unondida wei ndodamusimi baba wangu wakandibereka akati ndini handikufambiri mabhozi iwo haunzwisisi hauteereri saka chenda cheshe apa chinya akati izvozvo handiti inini zvounganga handizvibhilifa ndikati baba imi makataura kuti kwaroorwa munhu teedza mutemo ndateedza mutemo ndakukutaurirai makuti hazviiti sei akati inini teedza mutemo ikoko ndikati ndateedzazve mutemo yacho yaramba irudowo wabereki wangu zvazimira inini akati hazviiti handikwanisi pandaindotaurira tete hanzvadzi yababa tasvika atafamba tete zvakamira zvakadai saka baba ndavataurwa vari kudini vari kuramba tete ndopakazopa kuti imi kuchituka baba wangu ini kuti munorambirei munonga pane munhu zvemunodini zvemunoziya chemunoramba chini kufamba pane munhu wamakazwa kuti akambofamba akafa here kana kuti akaurawa ikoko kwaafamba hambaiko simukaitendi patatoenda inini nanatete wangu tuna mama wangu nadhedhi wangu nemuzukuru mwana watete tatoreka chigrupu tobva taenda takaenda pa2 musiwowo taenda patakaenda zvazi baba imimi mwana wo munomufariro munoita mamufarirei akadaro zvikazi ndomufarira nekuti ndiyega mwana wangu musikana azi baba imimi munoshandisa mwana zvikazi handishandisi mwana zvikasaka sei mabvumoti munomufarira zvikazi ndomufarira nekuti mwana wangu ubva tangokupikisana nechinyi nemunhu uyawe saka anatete wakaenda unoti imimi madaira kuti ndomufarira saka imimi chakuzodai bvunzwa zi mwana munomudi munomunyangadzira upenyu hwake moti hamuzvizivi sei vatangotonetsana paipa vakanzi kana musina zvemunoziva batai bakatwa vabatiswa bwaitirwa zvawakaita anzi nhau iri pane mwana uyu katodorwa back to send baba imimi kana mati henyu hapana chemunoziva pamusoro pemwana no problem it's okay nditengerei zvaakatirondedzera muye nazvo panapa ndidini ndishande mwana baba bva vati ahuraiti atatobuda mete akabuda meme mbuya bva vatoti tete bva vati pane zvatahwa zvazvo ini nechakati mbuya wangu inini anobereka babangu akati inini ndinoti mari iri apa obva atobvisa mari yangu baba imimi chitengerai jira ratahwa chini pamwana baba akati handiti akaramba up to now tete akazombo imi saka zvakazombodini kati baba wakaramba uzodzimirana natete wacho wanongonyararawo obva wamusiyo akadini akadaro then
ndobva ndadzoka kumba ndakabva ndadzoka futi kwendangaroorwa pasina chadini chabuda ndochisvikawo chechi zvakafamba yani kati ndakangogumira pai muroti baba wakadini wakaramba asi baba wenyu wakaoma handigoni kuti ndizvitsananguri ende madzimai handidi kunyepera iba hamufi makayambukaba kana baba wenyu asina kubvuma pane zvawakaita muri utotambudzika kusvika amen ai saka ini nhangu ndokumbira kundisoti ndidini zvindiperere zvinetse hawo iwe apa pachasi pangu madhezi angu paitondirwadza wakabva wandibatsira up to now handichatombopatswa kurwadza kwacho hapachatombondirwadzi saka hapana zvinombopera mazuva zvichingotawo chechi haimingumba kwenyu mimi pane zvekudotiitika ndopaka ndakazongozwa foni mama kuti ini ndaendepi kwaheadman Chigodoro ndamangara nyaya yangu ndandakurwadziwa ndiriusikwinyu wenhengo mama zvakatanga rini akati sinzi ndakahamba kubva madhezi aye ndakakutaura hazvisi kutondichinjira baba baya kwataura uri kudini uri urama ndikati mama akati ndatobveko ndatomangara saka zvazi urudiwawo muswani ati mama handikwanisi kudini handikwanisi kuya bhozi ninkwandogara kwagwese kure plus nemari handisina mari handikwanisi kuyaba mama nekuti handina mari mama akati alright iwo bvaenda kudare kwavo bvatotongwa naChigodoro asina ingonzwawo hangu ini ndandisipo madhezi acho wachingoti waingoita makakawatana ipo padare pacho wachingodongopikisa zvine zvirudini zvirutaura obva ndazoti mama bvati nyaya yacho iri kudini iri kureba uya kuno apa ini nemurume wangu tatakutonetsana akunzwa zvazvirutaurwa kuno chizi kubudirwa mushure murume wangu unomwa doro saka ichichiti akabvawo adhakwa kana tabvo chechi Saturday akazwa mutsanangudzo dzangu chechi nini Saturday musungu anomwa amwa doro ndiyo nyemba iwe unobudirwa uri mukadzi wechikwambo enda kumba kwenyu hanchatodiba ndafunga hanchadii ndirikugara nechikwambo ini ndikuti ndirikugara nemunhu semi ndo nyaya dzekuti munondipopotera nguva dzine dzere zvinhu zvokuti zvinogadziriswa zvinhu zvichipera hanchadiba hanchadi kubva madhezi wawo up to now izvozvizvi akabva murume akabva atongotisa bvaenda kuMozambique aenda kuMozambique anozombobvira adzoka muna December nanhasi haasati ambozondifonera kuti memaka kuri sei vari sei wana ini nokubva mapendakangotaurawo mama wangu amweni angu kuti mama nichamboende kumba kune nhau dzakadai akati sho memaka endei kuti zvidini zvifambe anozombobvira adini andifonera kuti anzwa kuti kuri sei zvakadini anozombobvira andifona up to now chingobvunza hanzva dzazongoti memaka ngaagare ikoko kana ari kuita zvekumba kwao ngaachitogara ndikati it's okay ndongogara hapana chakadini chakashata ndo pendakangosvika kusvikira chini kusvikira izvozvizvi nditori kumba kunoberekwa mai vangu ini ndokwendirigara kumba kwedu inini baba vangu wakatondidzinga wakati hausichari mwana wangu ibva panapa nekuti unofarira zvoun'anga mweya una mai yako newe uinawoka zvakafanana uchabvunza mai yako baba ako ini hausichari mwana wangu ibve panapa baba kana makunditi hausichari mwana wangu nekuda kwenyaya idzi dzinogadzirisika zvirurewa kuti kudini akati ndatotaura chibva kubva panapa newana wako handichadi kutomboona munhu ba panapa ndobva ndatodini ndasimuka bva ndaenda kumadzisekuru pandatosvika kwana sekuru ndototaura sekuru zvakadai ndozvanditira chini baba kumba zodzimara ndadini ndadzoka nemwana wangu even mai wacho akatoenda kumba baba hausitode munhu watonditokutemai nedemo ende gare kumba kwenyu nemakushai yenyu bhozi munobudirwa imi murai sei hanangu aya akomanaye asingabudirwi imi muchibudirwa muri tu kati baba ringachisizvitsvakezve zviri kuita kuti isusu tirairi tindobudirwe basi haasi kuda kusvikira nanhasi saka iwe vakomana vakura zvakaita uri mashure mangu sofa wane 18 years mumwe wacho wane 2010 mukuru kwauri 15 amudoko vadiki ini ndiri mukuru ndini ndiwe first born ndanzwa mai vacho kuti iwe unorota uchirara nababa
ndaitongozvirota ndichirana ndingati ka1 pendakangorota ndiruti ndibaba ka baba muri kuite latobatika asi kutorota ndichitorara nemunhu ndotozvirota but ndichitorota fesi zhinji ndonyanyorota murungu endaishandira kuBezo Beach wendaita ndakambokugara ndo fesi yake ndongoramba nchidini ndichirota saka kwese kwendinofambawo ndichibvunzwa zvinodai vachingoti munhu uri kutodini kutotorwawo fesiwo yake kudini kushandiswa alright. Saka ukama wako na baba wakamira inhangu ukama wangu nababa wangu uripo ino handivarasine kuti ndiwo baba wangu nyange zvazvo wakanditi hangu ibva panapa anodombowapikisa kana kuti ndakangotora ana wangu nehembe dzangu tobva ndapa ndichienda. Saka ndipo mazoti tibatana namai mukati ngatimbofamba tiende kwasekuru tinozozvikamba timbonzwawo kwasekuru kuti tobatsirwa were sezvo hapana mari iyo ndiwo anotoshanda mari vatori nayo baba asi havasi kuda nemari yavo vanotota kuti ino handitiwi izvo handidi kushandisiwe mari dzangu nezveunganga zvenyu zvamunomudi muchiita imi mutsvagai mari dzenyu ende mari dzacho mukafa makadziona munhu handibvunza hamupofi makadziona. Saka imimi kana murudoti tidini tifambe imimi muno murudoti kana makutiti mari hamufi makadziona muruti kudini akati handutokutaurirai. Saka nemurume uyu muchirombotora mezi murume wako ari Mozambique hatisati kubva madhezi ndakatongobva kumbo haasati ambondifonera maimaka vari sei wana asati sakurati toti imba yekutanga yakaparara yechipiri yaada kutoparara zvakare yatoparara yatoparara wakuda kutotsvaka imwe yechitatu ndosaka ndauya kwasekuru ndibatsira zvekuchatombotsvaka imwe kutombomira handitika. Alright. Saka vakomana vadiki kana havasati vambotanga kutaura kuti tiri kusangana nematambudziko akamira so havasati havana chavandotaura ba asi vanongotera mashure mangu unonge achingoti naimaka ngatishinge kuti iye atiwo kuna babaka anonge atotyorwa bhozi babangu inini watomira ka mese munototiza ipopa kuti beta kutiza ende kana udototi wataure chiro hautowatauriri nekuti unorohwa zvousati wakambona bhozi kana izvizvi kana dai ndikanyadoti nditaure nawo izvizvi zvafanira kana madhezi takazoda kuti ndiyedzotaura nawo mumba ndichida kuedza kudodaira mashoko angu achitaura ndichida kuedza kugadzirisa wakazopesawo ndisimudzira sturu dotonditema kuti seiwe uri undidaira kuti baba ntimabvunze here odotonditema. Saka kwese kwamafamba baba vachibatwa kana vachibata mumwe munhu zvozonzi fesi yababa vari kuti ivo sei vasiri kuzvipedza? Iwo kwese kwandinongoenda zvafanira ngatimbotaura hangu zvekuchechi kwendaienda chechi kwendaienda wakati zviri pana baba wako zvikuru izvi zvingazvibatsira tichizvigona but zvinoda muridzi wacho aripo azvibvumire zvinhu zvake odini ocheneswa iwo ocheneswa zvopera. Saka kana iyo ari kuramba kuti auye panzvimbo aini ndinganyepa ikoko handizodini handizokusvika handizozvikwanisa. Saka chikuru ndechekuti baba vanofanira kunge varipo pese pamune muchibatsirwa kuti dambudziko iri ripere asi pakuvasumudza ndo pane nyaya vari kutoramba izvizvi kana izvizvi ukanyaya kuti baba dai tadai kuti hana mari asi mari vanayo kupai ndambudzwa amai achitaura kuti handi vakambinda navo kung'anga yavataura kuti saka kura kuti headman vakapindira vanokwanisa kusumuka kwaedman kwacho zvinoshupa bhozi izvizvi kwaedman kwacho kana dai mukanyaenda vanotongosvika utaura kuti hana mari edman anototi hana zveninowaita pasina mari. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.